Madoka chere mabi yangu tikutambirei kunhau dzomanhoko dzozuva ro24 mwedzi uno waKakunguru. Nyasi pano makore masere kubva zvapfa chioniso maraire. Toramba tichinoti mweya wache urambe wakazorora murugare. Munhau dzanyasi kuMavhuradonha wanhu wahwadziwa nezviri kuitiwa nharaunda yavo nowaChina wari kuchera zvichihwa chokiromu ikweyo. Ipapa kwai wari kusiya makoronga nemakomba okutoti kana ng'ombe chaidzo dziri kupfiramo. Heno mabi angu kuti wakuru wehurumende wari kuti zviri kugoperera kupi nokutoti kuchera zvichihwazvi kwai kunopuwa mvumo chete nomutungamiri wenyika. Pari bagoreketa kuti zvii zviri kunyatsotekaira asi zviri kutorwadza zvatifungisapo kare zvakagoitika kudinde kuhwange pabodzipo nokumatoposi apo waChina waigoenda kochera heno kuti zvichigoperera papi wachindosiya ari makomba kwese kwese. Zvinorwadza izvi mabi angu toimba kuti zvichachinja makuno yano. Mwonzora wagotiwo wanoda kudzowisana nomunhu wese anenge aedza kuseenzesa zita rokuti eMDC. Wanotiwo zita rokuti eMDC pabodzipo norokuti eMDC norokuti eMDC Alliance mazita awo yese obato rawo. Ipapa wagotiwo ndiwo wegani wanomvumo wekugoseenzesa mazita aya zvokutoti wati chero wanachamisa wanofanira kutsvaka mazita yawo wegani kuti waseenzese. Idi mabi yangu heno kuti zvichaperera papi ticharamba takaringa tigokunyepai. Kwai munyaya dzosarudzo nohurumende wanhu wanofanira kuti watange wabayiwa kamushonga kodziwa mupengo kusvikira wasvika zvikamu 60 kubva muzana wanenge wabayiwa pawanhu wose wari munyika. Heno mabi yangu kuti zvichakoneka chere nokutoti ipapa kwai zvikareka kuitika izvi kunoitirwa basarudzo. Ipapa wanhu wanga wakamirira kuti sarudzo mhera mukuuya zvava zvatotadza kuitika. Idi mabi yangu aiwa endai kobayiwa peno tingapiwe sarudzo mumakuno yano. Iyo hurumende yagotiyo yatangisa kuenda kobaya wanhu wari mumajere. Tinozvikudza izvi tichiumba kuti zvichaita kuti wanhu wari ikweyo wapoitirwawo zviri nani. Ipapa watoti pariba kuziva hapo kuti wati wabaya wanhu wangani asi tichagoramba tichingobvunza peno wachatinyepa kuti wanenge wabaya wanhu wangani. Kwai kuno rimwe gororo rinonzi Hedzinoyi charambira ragoburitsa zita raMhanduwe mudare rodzimhosva richiti zvoni ranga rakamirira kuti rigopuwa mari neiwo waMhanduwe nokuti wanga wari mumwe wavanhu anga ari mumadhiri awoyo. Ipapa zvatorwadza kutoti munhu wagobira mari inoda kusvika 500 chaiwo omari yokuAmerica akaita kuendesa kumatare odzimhosva nokutoti zvanga zvamurwadza. Heno kuti ichaburika chere mari iyi ukaona paburitsiwa mazita anenge iwakuru akadari. Kuno masangano akazvimira egani agoti dai wakuru wemutemo nowahurumende wagoita kuti munhu anoita zvokuparadzira zvirwere zvepabonde achizviziva hache kuti anazvo agoita kupuwa mhosva inoitisa munhu kuti agare mujere. Heno mabi yangu kuti zvichakoneka chere kana kuti zvichaperera papi ticharamba takaringa nokuti nhau iyi inorwadza vazhinji idi. Kwai mapurisa ari kuramba achisimbisa mupfigwa pabodzipo nokuramba achisimbisa mabasa avo. Ipapa kwai wagoita zvokuteerana nomarori kubva nzvimbo dzakaita seBeit Bridge nokuChirundu anenge achipinda munyika aino zvinhu. Ipapa wagotiwo wagobata rimwe rori kuBulawayo rinenge rine zvinhu zviribe kuisiwa pamutemo zvinosvika zviuru zvomari yekuSouth Africa 200 chaiwo. Heno mabi yangu kuti zvichaperera papi asi tinoti wanhu ngavagoite tuzvinu wareke kugoramba wachiita mutsepwede yakadari. Nyika yeZimbabwe nozuro yakanga ine wanhu vakabatiwa chirwere chodziwa mupengo vanosvika zviuru 2,263 apo kwakapfa vanosvika 70 idi mabi yangu zvinorwadza izvi kaitei kuti mudzivirire zvireke kugoramba zvichivhiringina kudari. Zuva ramangwana mubvana wekwenyu womunyika medu muDonata Katai anoita zvokubhaguja achagopinda mubhagu yache nguva 12 dzomasikati. Toramba takamirira kuti tigoona kuti achakunda chere nokuti izvi zvinotofadza. Tinoimba kuti achakunda. Tiri kuTokyo pokare wedu Peter Gilpin
kwai anoita zvokutekaira mumvura nokachikepe kache, kwai anenge ari kuita zvokupinda mune rimwe danho repamusoro nokuti akahwinha nozuro. Toramba tichizvitenda izvi tichiti pamberi nazvo. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Kwai muSouth Africa muno kambani iyo ikweyo iri kuCape Town yagopuwa mvumo yokuti inhadzire kamushonga koPfizer kokubaya vanhu kodziwa mupengoka. Kwai wada kutogadzira tumushonga tunosvika mamiliyoni 100 chaiwo. Izvi tinozvikudza izvi, dai zvaramba zvichiendera mberi. Kuno munhu wokuzambia anonzi Barbara Banda aita kupenya muTokyo. Ipapa kwai agogoesa magobhora anosvika 6 chaiwo mumitambo miviri basi yowanhukadzi. Toramba tichitenda izvi tichiti pamberi naye, dai akaramba achienda kowaita kuti wamuzive kuti imbani. KuEquatorial Guinea kwai kwanyorwa tsamba kuendesa kuBritain wachiti zvirango zvoupfumi zvagoisiwa mwana wamutungamiri wenyika ikweyo zvibisiwe. Wati iye nokuti iye ari kuita zvomutsepwede pabodzi nokuti zvinhu zvaagonzi ari kuita manyepo. Heno kuti zvichabudirira chere kana kuti zvicharamba zvindoripo zviga zvoupfumizvo, tichagokunyepai kana wachinge wagopindura kuBritain wo. Wochidiki wokugana wafadza vanhu vazhinji padandemutande apo wagoramba kuendeserwa matsaga omupunga nomumwe wanoita zvematongerwo enyika. Iyo mashefu yaanga andojaira kundoti anowaendesera matsaga kana yanguva yekuda kuita kutsvaka zvosarudzo, wakabva wamurambira wakati benhuka nomasaga yako. Ipapa wagotiwo tiri kuda matsaga bayo chibahwe kana omupunga, asi tiri kuda kuti tiwane mabasa nokuita zviri nani. Izvi zvinofadza, dai zvikasvikawo kwedu mhepo yakadari peno zvingachinjewo zvinhu munyika medu muno. Nyasi nyika yeRwanda yapuwa zvinhu zvokuseenzesa zvodziwa mupengo zvinosanganisira tumushonga tokubaya vanhu chirwere chodziwa mupengochi kubva kunyika UAE. Izvi zvinofadza, izvi tinozvitenda, toramba tichindotenda tichiti pamberi nazvo zvirambe zvakadando. KuVietnam wabata pokare svondo rapfuura rino kwai kwabatiwa kondena ribodzi rabva kuSouth Africa rinonyanga dzozvipembere dzinosvika 130 makirogiramu. Apawo paribagoziana kuti njani kondenaro kana kuti riri kuendepi. Ticharamba takaringa kuti vachagozvitekaidza sei. Imo muSouth Africa manetsa nokubiwa kwezvinyanga dzozvipembere dzino. Mukaatikidzwa kanyasi uwo muSouth Africa waita kurara wakaita kupfeka shangu nyasi nokuti wajiwa kumutambo weragibhi nochikwata choshumba dzokuBritain noIreland chinonzi British and Irish Lions. Wajiwa nozvibodzwa 22-11. Tiri ipapo mabi angu. Aiwa, panyasi togumira pano. Ndini wenyu MaChina Ari WeNhau.